Tezvara vorohwa nemukuwasha nekuda kwekuti mukuwasha anga atadza iye kunzwanana nemwana wavo. Tezvara vakarohwa kusvika pakukuvara, kusvika pakutyoka ruoko chairo, nemhaka yekuti mukuwasha anga atadza kuwirirana nemudzimai wake. Mukuwasha akaona zvakakodzera kuti aiwa, regai ndirove dzinza rese, kuburikidza naambuya vakatorohwawo futi. Zvichiteera kurohwa kwatezvara ava, vakabva vatizwa nemukadzi ndokusiyiwa vaine mwana ane 8 years. Mukadzi akati no, handingagarire zvakadai. So muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, yandinodzoka nemaupdates akasiyana siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo ndichikupai pano nguva nenguva. So muri Zimbabwe, nyaya yandauya nayo inyaya yakaitika iyo kuAlaska Farm kumakonde munzvimbo yeMashonaland West, apo Tezvara vakarohwa nemukuwasha. Mukuwasha akanga anetsana, atadza kunzwanana nemwana wavatezvara, ndokurova vatezvara. So muri Zimbabwe, ndisingatambise nguva yenyu, ndava kukusiyai makateerera Tezvara vachitaura ivo zvakaitika, vachirondedzera nyaya yavo kusvika pakuzorohwa kwavakaitwa nekukuvadzwa kwavakaitwa nemukuwasha wavo. Asi uriwo mutongi gava, unoitongawo sei nyaya iyi? Ndinokumbira kuti muchipedza kuona video ingoenda mucomment section munotaurawo, munonyora mafungiro nemaonero enyu nemutongerwo ungaitwe nyaya iyi. Muri yeZimbabwe ndauyawo ndine dambudziko randauya naro. Ndakakuwara, ndakarohwa nemukuwasha mushure mekunge auya kumba atiziwa nemudzimai wake. Ndakarohwa ndikatemwa nezvidhina paruoko rakachoka, ndikarohwa pano pachest, ndikarohwa kumusana, ndikarohwa neiri rikakleka. Saka ndiri kukumbira rubetsero ruzhinji rweZimbabwe. Handisi kukwanisa kuzvishandira, uyezve mhuri chaiyo haichakwanisa kuibhadharira chikoro. Saka ndaikumbira rubetsero kuti mukandibatsira ndikakwanisa kuwana mari inoita 2.6 ndikarapwa, kuda ndingakwanisa kuti ndikwanise kuraramawo zvakanaka, kuraramawo sezvandaita kare, ndikwanise kuchengeta mhuri. Mudzimai wangu padambudziko irori akanditiza mushure mekunge aona kuti ndakuwara zvakanyanya, handichakwanisa kushanda. Saka handisina mudzimai, akanditiza, ndangosara ndega nemwanasikana wangu ane 8 years, ndio wandiinaye. Okay. Mungatiudzawo kuti zita ndiani, zvakare muri kubva kupi? Zita ndinonzi Lucky Miseki, ndiri kubva kuAlaska Farm kumakonde. Mune makore mangani baba? Ndine 57 years. Okay. Tanzwa muchitaura kuti mukuwasha akakurovai. Chii chakanyatsoitika zvekare waiva musi wani? Chakaitika ndechekuti mushure mekunge atiziwa nemukadzi wake, ndo paakauya pamusha akatirowa ini nemadzimai angu, akanditema nezvidhina. Uyu musi wanga uri pa2 September 2023. Aiti maite sei paakangouya achizokurovai? Changa chaitika, wanga wapesana mukutsanangudza nyaya yavo, iye mukuwasha nambuya hawana kuwirirana pakutaura. Saka ndo mukuwasha ndo paakazotaura kuti aiwa, ambuya kuda kurovai nokuti ndimi makapusisa mwana wenyu. Okay. Tudzoka zvekare kumashure, mati ambuya vakarohwawo, imimi pakurandutsira ndizvo ndobva mazotemwa nezvidhina. Musi wachona chii chakanyatsoitika? Muchizotemwa nezvidhina makamuona here? Makatadza kuti momurisa bag kana kuti chii chakaitika? Chakaitika mukutaura kwavaiita, inini panguva yaakati zvanzi zvadhakwa achiudza ambuya wake, ndo pandakati uya ari kuti zvadhakwa sei, saka yatova hondo panzama. Ndo pandakabuda mumba ndichida kurandutsira hondo yekuti hondo iyoyo kuti vasakwadzana. Saka mukati mekurandutsira imomo ndo mandakatemwawo nechidhina chekutanga. Anditema kudaro akazondirowa zvibhakera zvikatu, akazonditema nechimwe pachest, akanditema nechimwe
padivi rekunoku ndikadonha pasi. Nyaya yenyu makairipota kupolisi? Ndakairipota kupolisi. Rini? Ndakairipota patakatakurwa nemota, ndo patakasvika tichiripota tisati taenda kuchipatara. Then kuchipatara ndikuona makatakura ma-x-rays amunawo, makaenda kuchipatara kupi zvekare kukanzi chii? Ndakaenda kuchipatara Parerenyatwa. Parerenyatwa saka ma-x-ray ndo yamwe yacho yatakatorwa ikoko, zvikanzi ruoko urwu haruiti kuisa plaster, rukuda simbi. Saka nekukwara kwandakaita zvakanzi mari iri kudiwa i2.6. Okay. Unza imwe x-ray tione. Netsamba yekuchipatara. Okay, mareceiva matsamba aya raiva gore ripi? Pandakareceiva matsamba aya raiva 2023. Okay, then makamboedza here kutsvaga rubatsiro mugore ra2023 kuti mugona kubatsirikana, mugona kuwana maoperation aya aidiwa kuti aitwe? Apa handina kuwana rubetsero. Okay. Nyaya yemari yakataurwa mati imari iri kutodiwa kuti mugona kuitwa zvese, mugona kurapwa, mugona kuriritira mhuri yenyu kana marapwa? 2.6. Okay. Mhuri yeZimbabwe mazvinzira mega. Tina Mr. Lucky Miseke vataura nyaya yavo, vari kuda kubatsirwa ne2600. As you share and like, as you comment on our social media page, if you just share $1 and send him $1 into his account, we'll be able to raise this money, which is 2600. Mungatiudza kuti vanenge vachida kubatai kana kubatsirai vanogona kubatai panhamba dzipi, zvekare pane nhamba here yamunogona kushandisirwa yamunoti kana vane mari vachida kubatsirai vanogona kutumira panhamba dzakati kana kuti account number yakati vakubatei? Vanoda kundibatsira vanogona kundibatsira panhamba dzangu dzeInvocation dzinoti 078 61 22 161 078 61 22 161. Dzinoburitsa zita rinonzi Lucky Miseke. Okay. Then vanokufonerai panhamba idzodzo? Vanondifonera vanogona kundifonera panhamba dzenet 1 dzinoti 071 784 7796 071 784 7796. Maita basa.